Pamuchinjiko pane upenyu. Jesu ati nditarise pasi nepfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Kwaziwai vana vaMwari, toda kumuchingamidzai. Jesu ari kutsanangura zvenguva yekupedzisira. Pana Mateo 24 vhesi ya14 anoti iye evhangeri iyi yeushe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ese, ipapo kuguma kunofanira kusvika. Ndaingada kuzivisa vana vaMwari kuti iko nyika inoyi iri kuenda kumagumo. Payakatsika nepayakagara, zvayakasenga nemapapiro ayo yaakudambuka. Zvinoda vane meso emweya vanoona kuti izvi kwakuparadzana nayo nekusingaperi, kuti ugone kumira panzvimbo dzauchadairira zita rako usingatyi. Pavhesi ya15 Jesu anoti iye mukaona nyangadzi yekuparadza yakaregwa namuprofita Dhanieri amira panzvimbo tsvene, anoverenga ngaacherekedze. Nemhaka iyi toda kudzidza pabhuku yaDhaniel takatarisa nguva iyo, nguva yatiri kurarama, zvinofanira kuzivikamwa newe nezvinofanira kuitwa newe kuti tigone kumira munguva idzi sekumira kwakaita varume vakatitangira mikono nezvibwe zvitedza. Tichaverenga Daniel chapter 12, vhesi ndeya 1. Vhesi ya 1: Nenguvayo Mikaeri achasimuka, iye muchinda mukuru anorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo, isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira panguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyogwa mubhuku yeupenyu. Hanzi panapa, nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru. Anorindira ndo zvinoita imwe version. Imwe inoti anorwira. Zvikanzi panguva iyo pachava nenjodzi. Njodzi yakakura haina kumbovapo. Pachava nekutambudzika mukati meupenyu hwevanhu. Kutambudzika kusina kumbovapo uye hakuchazovipo. Vhesi yobva yati iyo panguva iyoyo vanhu vako vacharwirwa ivavo vakanyogwa mazita mubhuku yeupenyu. Vhesi iyi yakataura takura turo twakawanda twekuti hatigoni kuti kupedza tose nemharidzo imwe chete. Saka kwanhasi tichabata zviviri kana Mwari watendera chetatu inyasha. Toda kutarisa pfungwa inotiyo nenguva iyo. Iyoyo pfungwa toda kuitarisa. Toda kutarisa pfungwa inoti iyo Mikaeri, iroro zita toda kuritarisa. Toda kutarisa pfungwa inoti iyo achasimuka. Iyoyo pfungwa tofanira kuitarisa. Kana tagona titarise vacharwirwa vakanyogwa mazita mubhuku yeupenyu. Kana tiri kutsanangura muupenyu hwevanhu nguva inokosha. Ndainzwa Job achitsanangura anoti iye mazuva angu amhanya, zvandaironga zvakona, iyo mifungo yemwoyo wangu. Chapter 7 verse ya 25 Job anoti iyo mazuva angu anomhanya kudarika chirukiso chomuruki. Chapter 9 verse ya 6 inoti iyo mazuva angu amhanya kudarika mumanyi. Mazuva anomhanya, mazuva anofamba. Pane imwe wachi isiri paruoko rwako, isina kuhengwa kumadziro, wachi inoverenga mazuva. Rarama semunhu anoziva kuti mazuva ari kufamba. Ngadaro wakanuna uine manda, asi mazuva ari kufamba. Ziva kuti manda dzichaputana. Rarama semunhu anoziva nguva. Daniel akupedza kunyora anoti nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, zvotsvaka kuchibatsirana manje kuti iri kunzi nguva iyo ndeipi yacho. Tiverengerei Isaiah 21 verse ya 11. Verse ya 11. Hongu. Chirevo pamusoro peDhuma. Mumwe anondidana ari paSeiri achiti, Hongu. Nhai murindi, inguva ipi yousiku? Nhai murindi, inguva ipi yousiku? Hanzi mumwe akadaidzira kwandiri achiti, Nhai murindi, inguva ipi yousiku? Anodaidzirazve, yava nguva yousiku. Pane usiku hune zuva rakajeka asi huri usiku, pozoita usiku ravira kusisina dzatenhegwa mudanga usiku. Uye abvunza, nhaiwe murindi, inguva ipi yousiku? Aibvunza the watchman on the walls of Duma, pane the watchman on the walls of Jerusalem, pane the watchman on the walls of Galilee, the watchman on the walls of Zion, ma watchmen on the walls and the borders of Zimbabwe, the watchman on the hills of this country, the watchman on the borders of planet Earth. Inguva ipi yousiku? Tofanira kutsanangura inguva ipi yousiku. VaGaratia 4 vhesi ya 4, ngativerenge ipapo. Vhesi ya 4. Hongu. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake. Chimbira yako ipapo. Hanzi nguva yakati yazara kwazvo, Mwari ndokutuma mwanakomana wavo. Pfungwa yauri kuda ipapa ndeipi? Nguva yakati yazara kwazvo. Mwari kudenga ngaatendwe. Nyaya ndaidai, nguva inofanira kuzara kwazvo kuti zvimwe zvinhu zviitike. Unogona kunge uchifunga kuti uri right, inguva isati yazara kwazvo. Kana ichinge yazara kwazvo, kureba kwako kuchapfupika. Kana nguva ichinge yazara kwazvo, kunaka kwako kuchashata. Kana nguva ichinge yazara kwazvo, kukudzwa kwako kuchava kuzvidzwa. Kana nguva nguva chiri kuita kuti uite sekunge unawo mapapiro inguva isati yakwana. Kana yakwana, they will strip you. Kana yakwana, aive madziva anofanira kuva mazambuko. Kana yakwana, chaibhururuka chofanira kumhara. Kana yakwana, charovedzera charovedzera, gudo richakwira maore kwasviba. Inguva isati yakwana. Hatisei ipapo Zvakazarurwa chapter 12 vhesi ya 12. Vhesi ya 12. Hongu. Saka farai kudenga nemi munogarako. Right. Mune nhamo yeminyika negungwa. Right. Nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Right. Akatsamwa kwazvo. Right. Nekuti anoziva kuti une chinguva chiduku. Hanzi kwakadeclarewa independence. Farai kudenga nemi munogarako. Nobva padaidzirwa rushambwa panyika. Mune nhamo yeminyika nevageremo. Nokuti mweya wakaipa auya kwamuri akatsamwa, nekuti anoziva kuti nguva yake idoko. Now zvinonetsa manje kuti enemy inoziva nguva, iwe usingazivi nguva. How are you going to deal with an enemy who knows the time? Iwewe usingazivi nguva. Pandiri kutaura nemi mai nemi baba, pamuri kufunga kuti muchazotendeuka gore ra2024, imi muri kudaro, your enemy knows the time. Imi hamuzivi nguva. You are postponing nyasha nekudzidzosera kumasure sekunge nguva iri muchanza. Nguva ndati yaka wachi yacho yakahemwa somewhere, hamheno kuti kupi. Dai waiziva nguva, kuti Satani anoziva nguva. Ezvino izvi ndichitaura, ungada waisa foni paside, ungadai waisa foni paside. This is serious business. Ungadai waisa zvimwe zvese paside, wakuteerera kuti vaprofita veZion vanotaura vachiti kudii, because kana Satani akaziva nguva, iwe usingazivi nguva, once bitten twice shy. Atimbotarisa bhuku raDaniel, rinoti kudii pamusoro penguva? Bhuku raDaniel rinoti kudii pamusoro penguva? Nekuti chapter 12 inongoti nenguva iyo, kureva kuti Dhanieri akahwisisa nguva iyi, but isi tinongotangira pakuti nguva ipi. Rinoti kudii bhuku iri pamusoro penguva? Daniel chapter 2 verse ya27 na28, tiverengere ipapo. Daniel chapter 2 verse 27. Daniel akapindura pamberi pamambo akati, Chinhu chakavanzika charebwa namambo, Hakuna vachenjeri kana n'anga, kana vakachenjera, kana vafemberi, vangazivisa mambo izvozvo. Ah, right. Vhesi ya28. Vhesi ya28. Asi kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Anozivisa zvakavanzika. Anozivisa zvakavanzika. Iye wakazivisa mambo Nebhukadhineza zvichazovapo pamazuva okupedzisira. Amen. Kurota kwenyu. Achimira ipapo. Ndopandoda ipapo. Inda pavhesi ya44. Vhesi ya44. Vhesi ya44. Zvinoona mazuva amadzimambo, namazuva amadzimambo iwayo, Mwari wokudenga uchamisa achamutsa ushe husingatozongoparadzwi, husingatozongoparadzwi, uye simba rabwo uye simba rabwo harungapfuure kuno rumwe rudzi haripiwi rwavanhu. rimwe rudzi. Asi ihwo huchaputsa, huchaputsanya zvose, paradza ushe hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Huchamira nekusingaperi. Apa ndapadapa. Hanzi Dhanieri akauya pamberi pamambo Nebhukadhineza, nobva ati kuna mambo, mambo, raramai nekusingaperi. Zvinhu chiroto chenyu, hope dzenyu, ihope chaidzo, hadzizi fake. Makarota mambo, makarota, haikona zvekutamba ba. Asi mistake yenyu, makabvunza n'anga nevaroyi nevafemberi navachenjeri. Idzodzo hope hadzitsvakwi ikoko nemhaka yesosi yehope. Hope dzenyu hadzina kuuya nokuti makadyisa mudumbu mamogwadza. Hope dzenyu Hadzina kuuya nemhaka yezvamaifunga. Hope dzenyu hadzina kuuya nemhaka yezvakakutyisai. Hope dzenyu hadzina kubva kumweya yerima. Hope dzenyu hadzina kubva kumashayi. Hope dzenyu dzabva kuna Mwari. Hope dzinobva kuna Mwari mambo hadziziviswi nen'anga, hadzidudzirwi nen'anga, hadzidudzirwi navaprofita venyika ino, hadzidudzirwi navafemberi, hadzibvunziwi kuvaroyi. Mamaita mistake mambo. Mwari haaite mistake yekuti nyaya dzake dzidudzirwe nen'anga, dzidudzirwe nevaroyi. Ndosaka akaita withdraw, nobva adzivisa kwatiri isu vatsvene kuti tikuzivisei zvamunofanira kuziva. Nobva azoti iye Mwari akazviona kuti mune shungu, mune shungu mambo, shungu dzenyu dzakawandisa dzekuti Bhabhironi ichararama kusvika rini. Imimi makagutsikana kuti muchafa. Maida kufunga kuti vana venyu navazukuru venyu vachatongawo here nekusingaperi? Ndo shungu dzamamuinadzo. Saka Mwari anozivisa zvichaitwa, akuzivisai zvichaitwa pamazuva ekupedzisira. Ndo pfungwa yatiri kuda iyoyo. Saka panapa pachapter 2 bhuku ratotanga kutsanangura nyaya yenguva. Kune nguva inonzi nhasi, kune nguva inonzi mangwana, kune nguva inonzi nezuro, asi panapa tiri kutsanangura nguva inonzi mazuva ekupedzisira. Neimwe nzira, nyika yamakatsika iyi mambo iri kuverenga mazuva ayo. Zuva rayo richasvika, inofanira kuguma, inofanira kupetwa, inofanira kukandigwa kwakadzika kwaichadedera isingadzokizve. Saka Daniel anoti iye namazuva emadzimambo ayo Mwari wekudenga achamisa ushe. Ndo ushe husingabviswi, ndo ushe husingadzurwi, ndo ushe huchagara nokusingaperi. Vanakomana vevanhu vane shungu yokutonga, asi ngavazive vane nguva as long vari panyika. Mazuva mairi havachiko, asi Mwari wokudenga achamisa ushe huchagara nekusingaperi. Daniel chapter 8, Daniel chapter 8 verse 16 na 17. Vhesi ya 16. Ongo. Ndikanzwa izwi romunhu richibva pakati pemhenderekedzo dzaUraya, richidana richiti, richiti, Gabriel, dudzira munhu uyo zvaaratidzwa. Vhesi ya 17. Verse 17. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino wakati achisvika, ndikatya. Ndokuwira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, chinzwisisa, iwe mwanakomana womunhu, nokuti zvawaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira. Mira ipapo. Hanzi pachapter 8, ndakanzwa izwi remumwe akanga akamira akatsika pamusoro perwizi, aine izwi raitinhira kunge gungwa. Nobva ati, Gabriel, udza muchinda uyu zvaaratidzwa, umududzire. Hanzi akati achiswedera kwandiri, ndakatya ndikawira pasi. Ndoshamisika navazhinji vanoti ndaona mutumwa, asi anoramba akamira, nothing changes. Vaprofita vakanditangira ini newe vaiti vakaona mutumwa vaitya nokuwira pasi. How come venyu vanoramba vakati mbikiti? Ndaida kuti uzive chinhu ichi. Hanzi iko nebhaibheri, hanzi akati asvika akati, Daniel, teerera, zvinhu zvawaratidzwa ndezvemazuva, ndezvenguva yokupedzisira. Saka kuna Daniel chapter 2 kwataurwa kunzi mazuva ekupedzisira. Pana Daniel chapter 8 pari kunzi mazuva ekupedzisira. Saka bhuku raDaniel unogona kuva confident kuti riri kutaura zvinhu zvamazuva ekupedzisira. Kune vanhu vanoti vakatarisa Old Testament mukupfunga kwavo vanofunga kuti yakafa. Nyamba Old Testament yakanyora nyaya kubva pakuberekwa kwaJesu kusvika hwamanda yekupedzisira ichirira. Yakarongedza zvese inazvo. Even ukabvisa New Testament, tinosara tiine data neinformation yakaringana mugore ra 2022. Tinosara tiine nyaya dzamazuva atakurarama, ndezvemazuva ekupedzisira. Daniel chapter 11, Daniel chapter 11, verse 35 na 40. Navhesi ya 40. Hongu. Vamwe vavo vakachenjera vachaparadzwa, kuti vaedzwe, vanatswe, vacheneswe kusvikira nguva yekupedzisira. Right, zvikanzi vamwe vavo vakachenjera, kureva kuti vakawanda vanavo, asi vakachenjera hanzi vachapinda pakutambudzika kunoparadza kuti vaedzwe, vanatswe, vagone kumirira mazita avo asingatyi. Ndangada kuti uzive kuti matambudziko aya akupoteredza panguva iyi ane agenda, ane agenda yaMwari. Satani kana akamatarisa, akatarisa kubvisa kutenda, asi kana Jesu akamatarisa, akatarisa kusimbisa kutenda. There is a challenge in the battlefield that by these trials someone must escape and someone must backslide. Asi Jesu akatarisa matambudziko, anoti iye nematambudziko iwayo someone must stand the times. Wanzwa, mwana waMwari, matambudziko aya, iwewe you must prove what kind of material yawakagadzigwa nayo. Imaterial ipi yawakagadzigwa nayo? Kana iri pure gold, it will stand the fire, asi kana ari marara, achatsva. Inzwa, nguva yematambudziko, God does not allow to intimidate and threaten you. Anotendera to prove the devil what kind of material yakakugadzira. Wakagadzigwa nemunamato here? Wakagadzigwa nomweya waMwari here? Wakagadzigwa nevhangeri here? Wakagadzigwa naGenesis here, kana kuti namabhuku akanyogwa navanhu? Wakagadzigwa nengano dzavafundisi here, kana kuti wakagadzigwa nevhangeri riri shoko raMwari, shoko benyu rinotonga mifungo nendangariro, rinonzi naApostle Paul ndiwo munondo womweya? Wakagadzigwa nei? Pfungwa yako yakarukwa nei? Wakabikwa nei? Uri what? Uri iwewe wakagadzigwa nei? The trials must test. Vhesi ya40. Vhesi ya 40. Hongu. Zvino nenguva yekupedzisira, mambo wezasi achapesana naye. Chiregako. Yes. Nenguva yekupedzisira, mambo wezasi, madzimambo acharwara pamazuva ekupedzisira. Pfungwa yatiri kuda ndeyekuti nenguva yekupedzisira. Saka bhuku raDaniel riri kutsanangura nguva yekupedzisira. Daniel chapter 2, nguva yekupedzisira. Daniel chapter 8, nguva yekupedzisira. Daniel chapter 11, nguva yekupedzisira. Daniel chapter 12, nguva yekupedzisira. Jesu oti mukaona nyangadzi yakarehwa naDaniel yamira panzvimbo tsvene, zviri pachena kuti nyangadzi yanga isingamiri panguva yaDaniel, yanga isingamiri panguva yaHosiya, yanga isingamiri panguva yaMika, yanga isingamiri panguva yaJoeri, yanga isingamiri panguva yaZekariya naHabhakuki, yanga isingamiri panguva yaMalakai, even panguva yaJesu, nekuti iye anoti mukaiona nyangadzi yamira, inde ndisisipo. Anoverenga ngaacherekedze. Ende rega nditaure ndakasununguka. Nyangadzi yaizomira seri kwaJesu Kristu. Nyangadzi yaizomira seri kwaJesu Kristu. Anoverenga ngaacherekedze. Saka Daniel akanyora zvinhu zvenguva yekupedzisira. Katarisa, ndoda kuti uverenge 1 Makoronike chapter 12, vhesi ndeya 32. Mwari anofarira here kushanda nevanhu vanoziva nguva? Iye Mwari zvinhu zvake anozviisa munguva here? 1 Makoronike chapter 12, vhesi ya32 inoti kudii? Vhesi ya32. Hongu. Kuvana vaIsakara, varume vaiziva nguva Varume vaiziva nguva zvakanaka. Uye kuti vaIsraeri vaIsraeri vanofanira vanofanira kuitei? Chimira ipapo. Hanzi kuvarume vaIsakari paive nevarume vaiziva nguva zvakanaka, uye kuti vaIsraeri vanofanira kuitei. Tajaira varimi, anonzi murimi anoziva nguva. Ichi chando ichi ndonguva yekutenga mihlati nezvipanera, ndonguva yekutenga mapadza nevhiri regejo, ndonguva yekupingudza dzichikweya masanzi egadheni. Kana maamuna September, makwenzi atemwa, takuimirira kuturuka. Kana yoturuka, ngaibaye. October, November, December tiri kurima, January tiri kusakura, naFebruary. Painopera February taakubuna, March, April taakukohwa. Murimi anoziva nguva. Zvikanzi pavana vaIsakari vaive varume vaiziva nguva zvakanaka, uye kuti Israeri inofanira kuitei panguva ino. Kana kuine vanhu vari careless nenguva, it is this generation, very careless netime, havana basa netime. Ndosaka zuva raShe richavasvikira sembavha. That's the reason, because havazivi nguva. Ndiri kuti dee baba maiziva nguva. Uye akaimba achiti, "Tarirai makore andaingofamba, ndichingofamba, ndichiramba nyasha." Zvino akaperera musango. Dai waiziva nguva, by now ungadai wakuritaya kuvaelder. Dai waiziva nguva, rudzi rwekwenyu rungadai rwakupinda chechi. Dai waiziva nguva, by now ungadai wakapedza Bhaibheri. Dai waiziva nguva, ungadai wakuziva the science and the art of prayer. But because hauzivi nguva, and yet the devil anoziva nguva. Varume vaIsakari vaiziva nguva. Now atitarisei, saka inonzi nguva yekupedzisira ndeipi inonzi neBhaibheri iyi inguva yekupedzisira? Toda kumboona kuti nguva yekupedzisira inoiswa munguva dzakareba zvakadii. Imboverenga Genesis chapter 15, vhesi ndeya 13. Verenga ipapo 15. Vhesi ya 13. Hongu. Akati kuna Abrahamu, "Uzive kwazvo kuti vanakomana vako vachava vatorwa munyika isati iri yavo, vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ana 400." Amen. Mwari ari kutaura naAbrahama, ende paari kutaura naAbrahama, Abrahama haatori navana vacho. Even Ishmaeri anga asati aberekwa, hakuna. Ndo paari kutaura naAbrahama oti, "Ndoda kuti uzive chinhu ichi: vana vako vachava varanda munyika yeEgipita for 400 years." Kana Mwari achitarisa nguva, anoitarisa nekureba kwayo. Even vana vaAbrahama, it was prophesied kuna Abrahama, "Vana vako vachava maslaves, vachava maservants, vachava macaptives, vachava maprisoners munyika yeEgipita for 400 years, because zvivi zvamaAmorites hazvisati zvazara. Saka ndichambovabvisa munyika inoyi, vonoitwa nhapwa. Kana zvivi zvamaAmori zvazara, they shall be redeemed." Iwe nene iko zvino izvi tiri maexhibit yekuti shoko raMwari harirevi nhema, because history yeExodus, it's now as real as iwe uchidya sadza rako. It's as real as kubuda kwezuva nekuvira kwaro. Hakuna scientist, historian anoramba kuti vana vaIsraeri vakamborarama muEgipita, vakabuda neruoko rune simba. Archaeology yaprova, history yaprova, zvese zvichimira neshoko raMwari kuti zvakataugwa naMwari ndezvazvokwadi. Saka but iyoyo yanga isiri nguva yekupedzisira. Daniel chapter 8 verse ya14. Daniel chapter 8 verse 14 inoti kudii? Vhesi ya14. Hongu. Akati kwandiri, Ehe. Kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru 3,300. Ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Very good, very good. Handiri kuona kuti mazuva ati wandei. Kuna ana Abrahama kwaiprofitwa 400 years and so on, but panapa Daniel akuudzwa naGabriel kuti nzvimbo tsvene ichanatswa, hanzi zvichatora 2300 years. Vhesi yauri kuverenga mubhebhe rako makanyogwa nelanguage iyoyo kuti days, asi ukachidzidza pari kunzi days nenyaya yacho uchaona kuti haazi madays, makore. Ndopanzi pavhesi ya16 navhesi ya17, zvawakaratidzwa ndezvemazuva ekupedzisira. Those things, those visions ndezvemazuva ekupedzisira. Saka toda kutarisa panguva inoyi, ticherekedze mazuva ekupedzisira. Rega nditsanangure pfungwa iyi. Chii chakanga charatidzwa Daniel? Daniel akanga aondeswa temberi yeJerusarema ichiti mugore ramambo nhingi inosvibiswa, mugore ramambo nhingi yombonatswa, mugore ramambo nhingi yosvibiswa, mugore ramambo nhingi yonatswa, right from the days of David. Pakauya Rehoboam. Rehoboam mwana waSolomoni ndiye akatanga kutonga seri kwekuvakwa kwatemberi. Mamba madays aRehoboam, kingdom yakatsemuka nepakati, vana vaJudha vakasara varimo. Seri kwaRehoboam kwakauya Asa. Iye akaitira temberi zvakanaka, asi seri kwaAsa kwakauya imwe mipengo yakanetsa yakaita kuti iko temberi isvibiswi. Ndo mazuva evana vaJehoshafati. Vana Manase vakasvibisa temberi, vana Zedhekiya vakasvibisa temberi, vana Ahaziya vakasvibisa temberi, vana Josiya vakambotreya kuinatsa, Hezekiya akatreya kuinatsa. Saka yaiti uyu mambo ainatsa, uyu aisvibisa, uyu ainatsa, uyu aisvibisa, kusvikira ngirozi dzabvunzana. Dhanieri akateerera kuti nzvimbo tsvene icharamba ichiitwa izvi kusvika rini? Yanatswa, yasvibiswa, yanatswa, yasvibiswa, zvichatora nguva yakadii? Nobva Gabriel apindura mubvunzo wetembere yepanyika, asi achireva tembere yekudenga. Nobva ati zvichatora 2300 makore, nzvimbo tsvene yozonatswa. Toda kuti uzive chinhu ichi. Daniel aiprofita kumazuva 538 BC, ipapapo paushe hwamaMidhiya namaPezhia, Bhabhironi ichangochaiwa. Ndo mazuva Daniel akaprofita. Saka 500 years Jesu asati azvagwa, anotanga kuprofita kuti zvichada 2300 years nzvimbo tsvene yozonatswa. Saka unogona kudzokera muhistory. Ndepapi patinotangira? Unotangira pana Ezra naNehemaya. Ndo varume vakatanga kushanda temberi, vachishanda yepano panyika. Asi vhesi yatiyo kwete pamazuva eEzra naNehemiya. Nyange Ezra naNehemiya vakavaka tembere rino pasi, handiyo yatiri kutaura. Tiri kutaura tembere iri mberi. Saka paitaugwa tembere iyo Jesu aizopinda kuti ainatse neropa rake, zvaitora 2300. Kune vanoda kuzvibata, kune vanoda kuzvichengetedza nekunyora manotes acho, even for no payment, tanga kuverenga mugore ra457 BC. Ndo pakapiwa decree neainzi Artaxerxes. Artaxerxes ndiye mwana waXerxes. Xerxes ndiye akanga ari murume waEster. Saka Xerxes naEster vakazvara mwana anonzi Artaxerxes. Iyeye Artaxerxes akutonga panguva yake ndiye akazopa that decree yekuti tembere iri paJerusarema ngaivandudzwe, ivakwe. And yet panguva imwe chete ndo pataitanga kuverenga 2300 years tichienda kutembere iyo Jesu aizopinda, ndiyo tembere yokudenga. Saka zvikanzi pa 2300 years anonzi mazuva ekupedzisira, nguva yekupedzisira. Saka ukaenda ku457 BC, eda 2300, pauri kunoti pfe, iwayo mazuva anonzi mazuva ekupedzisira. Toda kungotarisa zvishoma zvakaitika mumazuva iwayo. Ukaiverenga inosvika mugore ra1800, 1844. Ndoda kudzoka newe pa1800 tichibuda mu1700. Chii chaitika ma1700? Ndo mazuva ana Napoleon Bonaparte, ndo mazuva akatonga, akatinhira Europe yese, ikaita mudumbu, yakaita diarrhoea, yakaita dysentery nokuda kwaNapoleon Bonaparte. Ndo mazuva acho iwayo, kusvika Napoleon Bonaparte aita achisingaonekwi bhonzo resvosve, nekuti akatumira General Berthier kundosunga the greatest and the most powerful man in the world kuVatican, ainzi Pope Pius the Six. Akanosungwa naGeneral Berthier, akamuisa mutorongo. Hanzi namazuva iwayo, in those very days, nyika inoyi yakanga yararama isingatendegwi kuita zvatiri kuita zvekuverenga Bhaibheri. Zvazisingatendegwi izvi, kuverenga Bhaibheri zvazisingatendegwi. Bhaibheri wairinzwa kuchechi na nomuprista, ndiye aiverenga, imodzokera kumba. Pakasungwa Pope, ndo madays amuka maBible printers, ndo mazuva amuka maorganization, vana London Bible Society, vana World Bible Society. Ndo paamutswa ekuprinta mabhaibheri nemalanguages evanhu kuti vapei mabhaibheri. Why? Because it marked the time of the end. It marked the time of the end. Ndo mazuva amuka mamissionary vachizara mupasi rese, vachienda nebhaibheri, vachinovaka zvikoro, vachinovaka mahospitari, right in Africa, everywhere mamissionary akazara ese. 1800 marked the end of the time, nguva yekupedzisira. Ndo mazuva ecolonialism neimperialism, apo Africa yakatakwa nevaida mari nepfuma yemadzibaba edu, vachiuya vachiita nyika ino yekubvarurirana, vachipanana. It marked the time of the end. Ndo mazuva atanga pfungwa yekuita the super power. It was the 1800, takupinda mu1900. Ndo mazuva azvatanga. It marked the time of the end. Ndo mazuva iwayo, mazuva aita a lot of technological advancement noruzivo nouchenjeri. Vanhu pamazuva iwaya vaenda kuchechi achibhema mbanje dzake, nokuti hakuna aiziva kukosha kweutano. Vaitoinda achiguma fodya yake, opinda muchechi, oteerera vhangeri. Mumwe aine zangata rake, opinda muchechi, oteerera. Pamadays iwayo, the 1800, ndopavatanga kuziva kuti shoko raMwari rinodzivisa zvinodhaka uye hazvina kunaka mukati meupenyu hwavanhu. It marked the time of the end. Ndo pakatanga kunzi inoi yanguva yekupedzisira. Now unorangarira kuti mugore ra1755 kwakwaitika earthquake yakaitika right in the country of France. And it's very interesting kuti yakaitika in the country of France, because muFrance ndo makanga musadiwi Bhaibheri zvachose. Vanhu vachida pleasure neleisure, vachida kurakwa, vachida kuya kunonzi kuzvifadza, kufamba vakashama. Until today, nyika yeFrance, the city of Paris, is a symbol of leisure and pleasure even until today. Earthquake inobva yachaya Lisbon earthquake, building dzese dzikatsemuka, yatsemuka. Hanzi zvakanzwikwa muAfrica, Europe yese nekuAmerica. That earthquake, I don't know kuti yaive chipa Richter scale. After that, mugore ra1780, Bhaibheri rinotiro zuva rakabva rasviba. There was a day parakasviba zvekuti waimira pauri and never move. The dark day, according to Revelation chapter 6 verse ya 12 na 13, mugore 1833 ndomva nyeredzi dzawa kudenga, dzikanaya kudarika maonde, dzikadaya kudarika mvura yechimvuramabwe, dzikanaya kudarika cyclone netornado. Hanzi vanhu vese vakange vachanonga nyeredzi namavoko dzanaya. Those marked the time of the end, kuti nguva ino yatave yava nguva yokupedzisira. Saka from 1800, 1900, tichipinda mu2000 matave, inonzi the time of the end, ndo nguva yokupedzisira. That is why ma1900 aive makore ehondo, ari makore ehondo. Hondo ine maresults, inosiya varombo, inosiya zvigwere, inosiya famine, inosiya kutambudzika, inosiya nherera nechirikadzi, varume vafira mubattlefield. And it's very true even of Africa, kuti our poverty is most measured nema-1900s nekuda kwehondo tichiedza kubuda mucolonialism. Anonzi the time of the end. Zvikanzi naJesu pachava nekutambudzika kusina kumbovapo kwakadaro, because these are the days. Atichitarisa izita rekuti Michael, sei panzi panguva yekupedzisirei ndo panosumuka Michael? Wai pasina kusimuka Gabriel? Wai pasina kudzika Eriya? Eriya hamumuzivi? He was one man anonzi naElisha, he was the chariot of Israel and a national army. Ari one aigona kusunga nyika pasina anoisunungura. Bvunza Ahabhu naJezebel, havana nharo. Akaisunga, hakuna kunaya kana gore harina kuonekwa. He was a national army, iye ari one, ari oga. Bhaibheri rangu rotiro, ndaingada kuti uzive kuti Mikaeri ndiye achasimuka panguva iyi. Why Michael patime ino? Why Michael? Ndo patoda kudzidza ipapo. Uri kuverenga, munhu waMwari, Isaiah chapter 14, vhesi ndiya 14. Isaiah chapter 14, vhesi ndiya 14. Ndo patoda kuti utangire ipapapa. Toda kutsanangura why Michael, why not Gabriel or another angel, kana imwe seraphim, kana mumwe mutumwa seuya akaburukira pamazuva eAsiria, pamazuva aHezekiya? Why not that one? Why Michael? Isaiah 14 verse 14 inoti kudii? Vhesi ya14. Wangu. Ndichakwira kumusoro kwamakore. Ndichazvienzanisa nowokumusoro. Ehe, ndopatiri kuda ipapo. Zita rekuti Michael, zita racho mazwi matatu akatobatanidzwa, mi na ka na l, anoburitsa pfungwa inoti iye wakafanana naMwari, kana kuti ndiani wakafanana naMwari. Nechirungu chinongoti "Who is like God?" Mutsara wekuti "Who is like God" unogona kuverengwa semhinduro, unogona kuverengwa semubvunzo. Saka Michael unogona kunge uri mubvunzo, uri mhinduro. Ndiani akafanana Mwari? Ndiye akafanana naMwari. Ndo zvinoreva kuti zita rekuti Michael. Ndoziva kuti vana venyu makavatumidza mazita iwayo. Handizivi kuti munohwisisa here zvazvinoreva. Saka pese pauri kusangana nezita rekuti Michael, uchaona kuti pari kunetsa, pane nyaya dziripo, panotsvakwa akafanana naMwari. Nemhaka yei? Hatimbotarisa Genesis chapter 3 vhesi ya4 na5. Tiverengere ipapo. Vhesi ya4. Hongu. Nyoka ikati kumukadzi, "Haungafi zviro kwazvo, nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunodya nawo, meso enyu achasvinudzwa, mukava saMwari." Right, izwi rakashandiswa rinoti mukava saMwari, muchafanana saMwari, rine mudzi waro pazita rinoti Michael. Saka ukatarisa, taona kuna Isaya, Lucifer achiti, "Ndoda kufanana naMwari inini. Kana ndapedza nyaya yangu, ndaita mabasa angu, ndofanira kusara." Ndafanana naMwari, kwete ndichiita kuda kwaMwari, ndoda kufanana naye ndichiita kuda kwangu. Ndosaka shato inomirira Dhiabhurosi pana Genesis chapter 3 ari kutaura nomukadzi anoti iye munogona kufanana naMwari muchiita zvisingadiwi naMwari. Idyai muti. Mwari akati musadye, akakunyeperai, haasi kuda kuti mufanane naye. Inini ndaakuchikutaurirai, kana muchida kufanana naMwari, idyai, idyai e, muti munofanana naye. Izwi iroro rinoreva kuti Mikael, kufanana naMwari. Ngatisiye ipapo Romans chapter 8 verse ya 16, ngativerenge ipapo. Romans 8 verse number 16. Hongu. Mweya amene anopupura mweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Mira ipapo. Zvikanzi mweya wamene anowirirana nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Chii chiri kutaurwa naMupostle Paul? Kana tatendeuka, mweya mutsvene ashanda matiri, hanzi zviri matiri zvichasimbiswa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene achati uyu munhu uyu mwana waMwari, akafanana naMwari, kwete nenzira yaSatani, asi nevhangeri nemweya waMwari ashanda matiri. Shoko raMwari raita basa raro. At the end of the day, hazvifaniri kutaugwa neshato kuti iwo akafanana naMwari, hazvifaniri kutaugwa naLucifer kana naDhiabhurosi, asi nemweya mutsvene ndiye anofanira kutaura kuti wakafanana naMwari. Vhesi ya19 inoti kudii? Vhesi ya19. Hongu. Nokuti zvisikwa zvinotarisira zvikuru zvichimirira kuratidzwa kwavanakomana vaMwari. Nokuti zvisikwa zvakaiswa pasi pezvisingagari, pezvisingagari, zvisingadi hazvo, zvisingadi hazvo, asi nokuda kwaiye wakazviisa, wakazviisa pasi pazvo. Vhesi ya21. Vhesi ya21. Zvichitarira, zvichitarira kuti zvisikwa zvimene, zvisikwa zvimene zvisunungurwewo pauranda hwokuora, zvichasunungurwawo pamuviri inoora, zviiswe pakusunungurwa kwokubwinya zviiswe kwavana vaMwari. Zviiswe pakusunungurwa kune kubwinya kwevana vaMwari. Nokuti tinoziva kuti, tinoziva kuti zvisikwa zvose, zvisikwa zvose zvinogomera nokurwadziwa, zvinogomera pamwe nokurwadziwa chete kusvikira zvino. Kusvika nhasi. Zvisati zviri izvo Zvisati zviri izvo bedzi, asi nesuwo, asi nesuwo, kunyange tine zvibereko kunyange tine zvibereko zvokutanga zvomweya, nesu timene, nesu timene tinogomera tinogomera mukati medu, tichimirira kuitirwa kwedu kwavana. Tichimirira zuva ratichaitwa vana. Mira ipapo. Uinde kuna 1 John chapter 3. Zvikanzi nezvisikwa zvese zvakamirirawo zuva razvichasunungurwa pamiviri ine ndove, pamiviri ine ziya, ine dikita, pamazino anoora. Zvakamirirawo naizvo pazuva iro apo zvichasunungurwa bedzi kana vana vaMwari varatidzwa. Saka Paul ari kuti iye the day must come rinoratidza kuti ava ndivo vana vaMwari vakafanana naMwari. That day must come, zuva razvinoonekwa kuti hatina nharo. The devil must surrender kuti handina nharo, vanhu vakafanana naMwari. Every demon and spirit must surrender, itaure kuti vanhu ava, they are not worth our unkindness, they are not worth utsinye hwedu. Ava vanhu ava vana vaMwari. Zvikanzi nezvisikwa nenyoka nemazizi namapere namatatya akamirira zuva iro vana vaMwari vacharatidzwa. Neimwe nzira Paul ari kuti iye tinofanira kufanana naJesu Kristu, asi zvisingaitwi nenzira yaSatani, asi zvichiitwa nenzira yaJesu Kristu. Hatinzwe 1 John chapter 3 vhesi ya2 inoti kudii? Vhesi ya2. Vadikanwa, zvino tiri vana vaMwari, Zvino tiri vana uye vaMwari, zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva, Tinoziva kuti kana achizooneswa, isu isu tichafanana naye, isu tichafanana naye, tichamuona tichamuona sezvaakaita. Uyu ava John, tati iri pana Paul, uyu ndiJohn uyu. Varume vairi vakararama pakasiyana vari kutaura vese nyaya imwe chete. Jona ari kuti tiri vana vaMwari, asi zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Asi tinoziva kuti kana achizooneswa, isu tichamuona sezvaakaita, nokuti tinenge takafanana naye. Inzwa mwana waMwari, kana tichiparidza vhangeri, aim negoal ndeyekuti iwe ukaritenda pekupedzisira ufanane naJesu Kristu, pekupedzisira ufanane neMwari. There is a vacant place yakasiyiwa naLucifer kudenga inogara vanofanana naMwari. That's why Lucifer asingadi kuti iwe neni tive saMwari, nekuti anoziva patichaenda tichafanana naMwari. Atitarise patinosangana nezita rekuti Michael panei zvakazarwa chapter 12, verenga vhesi ya7. Hongu. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ine vatumwa. Mira ipapo, enda kuna Judhi. Panapa tiri kuratidzwa kuti kwakava nehondo kudenga. Ndakuudza kare kuti ndiri kuda kutsanangura pfungwa mbiri bedzi, nguva iyo nezita rekuti Michael. Saka pazita rekuti Michael, pataverenga pana Daniel chapter 12 vhesi ya1, panzi nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Hatina kunzwa kuti zvii zvinoichitika, asi pashandiswa pfungwa inoti acharwira, achagwa, achagwira vana vaMwari. Panapa pana zvakazarukwa ndo yandoda kutanga kuverenga, because taakuisa hondo dzaMichael mumududu, ndopa taakudzisa mumududu. Apa akagwa, apa akagwa, apa akagwa, nepapa akagwa. Toda kuona kuti airwa nani. Panapa pari kunzi zvino hondo yakavapo kudenga, Mikaeri aine vatumwa vake vakagwa neshato, shato ikarwa ine vatumwa vayo. Saka panapa vhesi iri kuti Mikaeri paanosimuka, Satani anenge aine zvaakuita mukati mezano raMwari. Panoda Michael. Ukaona tichiri kugwa tese tuhondo, chinetsana neni kahondaka, chinetsana nanhingi kahonda, Ukraine Russia kahondo. Kana yahondo imene inoda Michael asimuke, woziva kuti Satani pane zvaakuita. Saka pfungwa yabuda apa ndeyekuti pana Michael pane hondo, hondo naSatani. Toda kuona kuti ndizvo here. Jude vhesi ya9, verenga tinzwe. Vhesi ya9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru, nguva yaakarwa nadhiabhorosi, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi. Chimbira ipapo. Hanzi Mikaeri mutumwa mukuru panguva yaakarwa nadhiabhorosi pamusoro pemutumbi waMozisi. Mwari wekudenga ngaatendwe. Uri kuzviona here kuti pari kutaurwa zita rekuti Michael pana Satani? Parataugwa pana Satani. Thats hondo ya level yacho haizi yaGabriel. Level iyi haizi yaarmy general vekwedu. Level iyi ndeyaSatan, ndo inonzi the great controversy. Iyoyo haidi tupfuti twedu netunuclear weapon, aiwa. Iyoyo ndo inonzi the great mother of all battles. Zvikanzi vakasimuka nomva vagwa. Vaigwirei? Hanzi vaigwira mutumbi waMozisi. Ndipatsanangure ipapo apa, marufu ndoda kupatsanangura. Handirege vana vaMwari ko vakadii kugwira mutumbi waAbrahama? Vakadii kugwira waAdhamu? Waiva Mozisi. Vakagwira mutumbi waMozisi. Satani argument yake, aiziva imwe nyaya ya vazhinji yavasingazivi. Mozisi ane tunyaya twake. Akauraya munhu muIgipita, hoyo akanzi nongedzera dombo, akarirova, hoyo akanzi iye chinda nemutemo, mahwendefa aya maviri undoverenga, iye nomva amaputsa. Saka Satani nomva adzima kanyaya idzi. Handipo paive nenyaya. Izvo zvaidzi not an issue, no. Hazvitsvake kuti Mikaeri asimukire tunyaya twakapusa kudaro. Pauro achinyora anoti rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhamu kusvika pana Mozisi. Teerera munhu waMwari, Satani waizviziva kuti kana Mozisi akamutswa, umambo hwangu hwapwanyika. Saka akamira pamutumbi waMozisi, aida kuupisa outsvaira pasare pasina chiripo. Jesu akauya ari muchimiro chaMichael. Akaudza Satani kuti pane mutumbi uyu, suduruka. Teerera, munhu waMwari, kana kuine vhangeri raputsa vanhu musoro pasi rese, kings and princes, educated and uneducated, fools and learned, rich and poor, inyaya yekuti vanhu vakafa vanoziva here kana kuti havazivi. Ndo nyaya yakanga yakabatwa pana Satani, nekuti akanga aiparidza pana Evha, akati, "Imi mukadya muti hamufi." Ndo yaive nyaya yake iyoyo. Saka aiziva kuti kana Mozisi akamuka, gure rafumuka, vanhu vaakuziva kuti wakafa haana chaanoziva, asi vachamutswa pazuva rokupedzisira. Isu tinoziva kuti Mozisi wakamuka. Tinozviziva because Mateo akazvinyora, naMako akazvinyora, naRuka akazvinyora. Vakomana vakatotiudza kuti rimwe zuva Jesu akatora Johni naJemusi na, na, na naPeturo, akati, "Vakomana, ngatimbokwira pamugomo tinonamata." Hanzi vava pamusoro pegomo, hapana kuzomboita nguva, hanzi pakauya makore akavafukidza vose. Hanzi mukati memakore nobva maburuka mbumbu chena, zvibwe zvitedza. Vakaona, ah, ndiEriya wena. Ah, kuuyu ndiye ndiMozisi. Varume vari kutofamba vananga Jesu, nobva aenda, nobva anomira, anonobva vatotanga kuzuwa vachitaura nyaya dzavo. Evidence yekuti Mozisi akafa akamuka, akaonekwa akamira naEriya, akaenda asina kufa, kuti zvive chokwadi kuti kana Jesu akafa, kudenga kuchaindiwa, vanofa vachamutswa. Hwamandaikarira uri mupenyu saEriya unoinda akaonekwa naJohn, naJames, naPeturo, kuti isave fake. Ukaverenga Peter akunyora, unoti, "Hatitauri ngano isusu, isa hatitauri ngano, takazviona kubwinya kwaJesu, takakuona pagomo akutaura navakuru." Ndosaka pamutumbi waMozisi pakaita nyaya. Hatitarise pamwe patinoona futi Mikaeri achisimuka. Daniel chapter 10, vhesi ndeya 13. Verenga ipapo. Vhesi ya 13. Hongu. Asi muchinda woushe hwavaPezhia wakandidzivisa Wakandidzivisa. mazuva ana 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kuna madzimambo. Mwari wekudenga ngaatendwe. Now ukaverenga kubva patabva pana Daniel chapter 8, ndiGabriel ari kutaura manje. Now chinonetsa manje, Gabriel ari kutaura kuti haa, pakatsvuka ropa because ndakanga ndichitamba nhodo nemuchinda wamaPezhia, hazvina kumira mushe, kusvika ndaona kuti ndikaita zvekutamba panapa, ndodona. Ndomva adaidza nyika dzekunze. Akadaidza nyika dzekunze, anzi kwakadzika Mikaeri. Asi ari kunzi aigwa naye muchinda wamaPezhia. Ndofunga ipapapo tikapatsana kuna mufundisi Marufu. Ipapapo mari dzeyanaka. Aigwa nomuchinda wamaPezhia. Now ndinoda kufunga manje kuti muchinda wamaPezhia wandoziva ini ndivana Cyrus, vandoziva ndivana Darius, vana Darius Artaxerxes, vana ndo vandoziva. Saka ndoda kufunga kuti ndiani vana Hamani vangamirisana here naGabriel? Ndipo ndoda shuwa kunzi Gabriel atadza kudhila naCyrus, atadza kudhila naDarius. Aiwa, kana yakomana aya Darius uya uya akarara usiku hwese achinamata Dhanieri, akandwa mugonderedzo, ndiye anganetse Gabriel? Aiwa, kana yakomana, pada kufunga kuti ari kumbonzi muchinda wamapezhi apa ndiani. Pada kufunga kaipapa, nokuti muchinda uyo haasi munhu mudiki, anogona kumira naGabriel zvekuti zvinotoda Michael. Ah, chokwadi. Ndoda kuti uzive chinhu ichi. Ari kunzi muchinda wamapezhia inickname yaSatani. Satani paakasangana naGabriel, akanga akapfeka chimiro chamadzimambo ekuPezhia. Ndo chaka zvekuti Gabriel akangoti muchinda wekuPezhia, nobva zvanyogwa zvakadaro. Asi hondo payakatsvuka, akaona kuti no, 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 nekuti Gabriel chitopota chemhando. Kana taakutaura hondo, hati ukaona paakuinda vana Gabriel, yakupera. Chiendai kuceasefire. Chizivai kuti takunosimudza mureza pamakomo asine miti. But panapa pakatsvuka ropa 21 days. Chakasunga yakaita nganganga iri ngani imboni yamasvosve pa pasina kumira zvakanaka kutya Gabriel adaidza nyika dzokunze zvikanzi kwakadzika Michael ka1 chinda wamapezha achibva akanda pasi nobva arova pasi. Saka sei Satani akaenda ari muchimiro chemuchinda wamapezha? Satani akaenda ari muchimiro chemuchinda wamapezhia nemhaka yechiprofita chaDaniel chinoti unto 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. Saka Satani aizviziva kuti maJudhaya ari muno muBhabhironi akadzokera kuJerusarema vachanovaka temberi. Kana vavaka temberi, chiprofita chaMesiya chichazadzikisa. Mesiya achauya omira mutemberi. Kana akapinda mutemberi, kuchava nevanhu vachatenda kuna Mesiya. Kana vatenda kuna Mesiya, vhangeri richavagadzira kusvika vafanana naMesiya. Saka handifaniri kutendera maJudha kuti aende adzokere kuJerusarema. Kuti ndisatendere, ndinofanira kuita make sure message yaGabriel haisviki kuna Daniel. Haisviki kakakaka mudenga imomo kusvika adaidzira Mikael. Saka mwana waMwari, rega ndipedze ndichiti zita rekuti Mikael rinoreva kuti pane hondo, the great controversy. Point number 1, zita rekuti Mikael ndo shungu dzaiva naLucifer asati adzingwa kuita dhiabhorosi naSatani, ndo dzaive shungu dzake kuti anzi uyu akafanana naMwari. Hanti unoziva kuti aiimba, aichengeta aritari yaMwari, aifukidza chigaro chaMwari, ndiye akanga ari kwaya huru yokudenga. Saka akanga asara padiki pakadai kuti apiwe zita rekuti Michael, agraduate kubva pana Lucifer ainde pana Mike, ndopa padiki pakadai. Saka muridzi wezita nobva atora nzvimbo yake, nobva uyu akandwa pasi, nobva abhanwa kudenga. Iye abhanwa kudenga akati, mandibhana, hakuna ari pano panyika anouyako. Ndosaka pese panomira Satani, Mikairi muridzi wezita ari Jesu Kristu anombobvisa bhachi raJesu, obvisa raEmanueri, obvisa iri ranhingi iri, obvisa opfeka rakanzi Michael, because anenge achida kunomiririra zita rake rekuti ndakafanana naMwari. That's point number 2. Point number 3, uri kuzviona here kuti pahondo dzacho dzese pane vanhu avo Satani ari kurwa navo kuti vhangeri rirege kufamba zvakanaka? Pana Moses yaive state of the dead neresurrection. Pana Gabriel naDaniel pane nyaya yekuuya kwaMesiya, the second advent of Christ, ndo yaidziviswa naSatani iyoyo kuti haifaniri kuitika. Saka ndoda kuti uzive chinhu ichi. Ndosaka Daniel chapter 12 vhesi ya1 ichiti nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Ndoda kuti uzive, mwana waMwari, iwewo ukasagadzirisa ukama nechimiro chako naJesu, ukasafanana naJesu, pari kunzi Mikaeri uchasimuka, pane zvine zvaakuitwa naSatani, pane zvaanenge akuitika panyika inoi, kuna sabhuku wekwedu nemuraini rekwedu nemustreet, pane zvaanenge akuitika zvinoda vanenge vakafanana naKristu. Vanenge vakafanana naKristu kana vaakuvhiringwa, Mikaeri anofanira kusimuka avarwire. Ndinotenda kuti chidiso chako uri pauri kuti kwekupedzisira panomira Mikaeri, zvisinei matambudziko erino pasi, nzara kana urombo, izvo izvo zviita vanhu, asi mukana wangu wokuponeswa uripo. Kutambudziwa nekushushiwa nekushungurudzwa izvo zvichauya, asi Mikaeri akagadzirira kusimuka nekundirwira kana pachinge paipa. The live wire war yadhiabhorosi naJesu ari Mikael inofanira kudzokorogwa. Ndinoda kukudemba iwe usangane neni pamunamato unoti ngatinamate, timire munzvimbo dzatichadavirira mazita edu anyogwa mubhuku, nokuti isu tinenge tafanana naMikaeri. Mweya waMwari nomweya wedu zvinenge zvichiwirirana kuti tiri vana vaMwari. Saka the Holy Spirit must confirm kuti uyu wafanana naMwari, zvichirehwa iwe. Kana Mweya Mutsvene ashanda, aita basa rake mauri, he must confirm and announce asinganyari, asingasvodi, kuti uyu uyu wafanana naMwari. Hatinoziva kuti Mozisi akatombovaudza vekudenga kuti dzima zita rangu. Mweya waMwari akati iri haridzimwi nekuti murume uyu wafanana naMwari. Iwewe rako rinogona kunetsa pamberi pemadzimambo, nokudenga rinogona kushupa muhurumende yadhiabhorosi rinetse, because unenge wafanana naMwari, wafanana naJesu Kristu. Toda kunamata panguva ino, Mwari vachikubatsira. Toda kuti uzive chinhu ichi: ungaita sei kuti ufanane naJesu? Jesu akabhabhatidzwa. Ukaverenga Mateo chapter 3, inototi akati abhabhatidzwa akabuda mvura. Unoda here kufanana naJesu? Uda kufanana naJesu? Abhabhatidzwa akaenda kunzvimbo yekunonamata kurenje, akandonamata. Ndoda kuti uzive kuti kufanana naJesu unofanira kuwana nguva yekunamata uchitaura naMwari. Unoda here kufanana naJesu? Chapter 4 vhesi ya23 yaMateo inoti akapota nemaguta nemisha achiparidza evhangeri. Ukaita basa raMwari uri munyasha dzaMwari, pekupedzisira uchafanana naJesu. Unoda here kufanana naJesu? Bhaibheri rinoti iro aiti akaona varombo, akaona vane nzara, akaona vane nyota, waiti akaona vanorwara, waiva poresa vane nzara achivapa chokudya. Unoda here kufanana naJesu? Unogona kufanana naJesu as long uchiteedzera itinerary yeJesu Kristu. Unoda here kufanana naJesu? Bhaibheri rinoti iro Jesu akarambira musoko raMwari. Zvinonzi wakaidzwa in all points, akasema zvivi nokuzviramba. Iwewe unofanira kusema chitema nekuchiramba, nekurarama nokururama. Ukadaro unofanana naJesu. Unoda here kufanana naJesu? Bhaibheri rinoti pana Ruka 23:46, hanzi Jesu aroveregwa pamuchinjikwa, he had to give all what he had. Vhesi ya46 inoti akanyengetera seri kwaEloi, Eloi, lama sabachitana. Akanyengetera achiti, "Baba, ndakuisa mweya wangu, ndakuisa muviri wangu pachanza chenyu." You have to sacrifice all what you have to give all what you have. Unofanira kudzidza kupa zvose zvauinazvo nokuda kworuponeso nevhangeri. Ukadaro unogona kumuka wafanana naJesu. Kana hondo dzapasi dzomutswa, Mikaeri anogona kumira. Taakunamata. Baba vari kudenga, muzita raJesu tinokutendai. Tinokutendai nekuti you know the devil. Makamustada Satani, maitiro ake ose munomuziva. Munomuziva kuti pakona iyo nepakona iyo, ende panofanira kusimuka muchinda mukuru, panofanira kusimuka Mikaeri umene, pese munopaziva. Nhasi tadzidza kuti we are safe nekuti history yaisa pachena kuti pese Satani paakada kuvhiringa zano roruponeso, Mikaeri wakasimuka. Uye Dhanieri watiudza kuti even isu vari kurarama mazuva ekupedzisira tichasvika pakushungurudzika nekutambudzika, asi Mikaeri uchasimuka. Tinounza upenyu hwedu kunemwi mugore ra2022 pamutambo wamatuba, tiine shungu nomwoyo unotsvaka kufanana naJesu. Kana tafanana naJesu, Mweya waMwari apupurirana nesu kuti tiri vana vaMwari. Zvakaipa zvikatiwira, tinoziva muchasimuka kurwira nekuprotekta nekuchengetedza. Izvozvi ndichinamata kune vamwe vari pane kumwe kutambudzika nekumwe kushungurudzwa, even muzita raJesu, iye Imanueri, Mwari unesu, vagwirei. Kana paipa zvekuti paane ruoko rwadhiabhorosi, paakuda muchinda mukuru, mirirai vanhu venyu vanodayira kwamuri, vanotenda kwamuri, vanovimba nemi, vanoramba kunyengegwa nokufurigwa nezvinopfuura zvirino pasi, vakatarisa muchinjiko neziso rine godo. Muvaitire kunaka kwenyu. Tonamata muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Tenzi kozowarini musati masvika. Nekumumirira yowari niyo nguva inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ipfute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi.